Mukadzi wako unomuda? Haini mukadzi wangu ndomuda. Asekerera. Saka isusu anobatwa nemhosva ndowatinoripisa. Kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Ava vanhu tikati vafamba, handizvo? Vakafamba navo vari kupi? Havana kuuya. Mbudzi akafamba nenyaya yediani? Taura itiswa. Hatimiri havana kuuya, havana kupa excuse. Pane mukomana wekuwasha wenyu. Anonzani? Tenda icha musoro. Aripo ari kuno. Ari? Uya. Ko nanti baba wacho alimjenga baba wacho. Komuno. Kasi baba wakamirira baba wacho. Achitimisa kuisa ma minutes. Gara hapa mfano. Baba wanakuya dansa? Wanakuya. Anzi varwara? Vatondifonera se. Anzi? Vachiti Anzi ndakaenda kunyaradze. Saka inini kuuya kwandaita ndaichiti pamwe amai ndo vasinaenda kunyaradze, amai vari kuuya. Satoverenga dumbo kuti maminutes aripo. Verengai zvenyu. Gara hako so? Gara hako so. Toverenga edu? Verengai. Verengai. Zvinozobvuma here zvimwe zvausiri kuziva. Anga aripe paungafamba? Amai vacho vari kuuya here? Havasi. But anyway, nyaya yacho yakangobata iwo kuti. Saka ndosaka usina kuuya bhozi vari kunyara. Saka ngatingoitaure. Zvimwe zvacho zvakabata wamba kuya ndizvo zvino. Wakakuudza here baba? Vakatsanangura. Kana wakati tikabatwawo. Vakatsanangura. Kana zvakadaro hapana chakaipa. Nyaya dzizokunda ropa. Nyaya pakati pemhuridzi ndeyekubatwa kwemishonga iri kushanda pamberi pavo ichikanganisa upenyu. Mishonga iyi yakasimudza dutu rerima kumbongonyedza vanhu, kududzira mweya werima, kudzungaidza vanhu. Pakasuka mweya wechiitiko chechivanhu chedudziro yesunga musha. Chivanhu ichi chaiva chechengetedzo kana kuti sungano yavanhu, zvakanganisa magariro emumusha. Chiitiko chakanganisa magariro emumusha chava kuramba chiine zodzo, asi chiitiko ichi chichishandisa mwana mutoro. Anzvisa chiitiko chikumba kwani? Chikumba kwababa wekunju. Chiitiko ichi chiri kuitika chichishandisa mutoro mwanasikana. Chiitiko rudzi. Chiitiko ichi zvangu zviri mukati maminitsi ndachitaura. Chiitiko ichi ndechekuti uyo mwanasikana akatorwa naatezva vake naamwene vake, ndokubva amwene vaenda kurutivi, muroora kurutivi, atezva ndobvoenda pakati vachiti vanoda kusunganidza musha wemukomana uyu nemusikana uyu, mukomana asipo. Ndokubva musikana uyo agezeswa mumwe mushonga mumvura yainzi munamato, ndobva afushiriswa. Iko kufushiriswa ikoko ndokwakazodudzirwa pakaishandirwa kunzi kwanga kuri kutozvibvisa mumusha womwanasikana uyu. Saka nhoroondo yese yakazofamba ichizotaura kunzi kana vasingade mwana uyo muroora ngavamurambe zvakanaka, ngavasamupomere mhosva yekuti muroyi kana kuti ane zvaaita. Zvese zviri kuitika ndezvemushamani mababa avo. Zvakataurika ipapo? Zvakataurika ipapo. Vakabva vati chii? Havana kukakavana nazvo. Vakatopuhwa mumhemveriso yekumwe wakafamba, musikana achibvunzwa achidayirawo zvichoti vanhu vakadariwa vakauya pamba, ivo vakabvumawo futi pamberi pechi. Saka wazvinzwa chamani? Nduzi. Akaita mhiko idzi ndibaba womukomana wawo. Chokwadi. Musikana kuti abude mumusha. Vakabvuma kababa kuti kazviita. Vabva muramba ipapo tichipedzerwa ipapo. Wacho wakabva atomuramba uyo muroora wauyo. Tikati wati koimimi ndimi here munofanira kuti muchiramba chi muroora wakabva muramba wakati handibude kumba kwangu munhu ngaatore wake uyu ngaatore wake.
atezvara mukadzi wako ndi baba wako akadzi akaramba muroora handisiri ndandisi wakazvinzwako kutaura kudaro vakataura babako alright. Inini ndakazvimirira zvangu pamusoro ichangami. Inini mukadzi wangu inini handimurambe nekuti handina patikatadzirana. Waitako waitako chikamu chichapfuura handi pane ndomwe pamukafamba chete kukumba kwava kuna chakabatwa kumba kwaavo kwazoonekana kutsvaga chawo haana kuzofamba nedana chakazopikana muchidande unozozvidaidza ndizvo yako ko chichakonzesa kuti musikana yadoni pakutaurwa zvainzi musikana uya pakutaurwa pako zvakanzi akabva kumba kweavo asingadoni kudonha kwakatangira amusha meavo izvozvo ya zvakaita sezvo. Saka alright kokupedzisira akawanikwa ane mhosva ndiyani kokupedzisira akawanikwa ane mhosva ndiwo baba wavo achinzi mhepo irikonzesa izvi nemusha mavo nenharaunda yavo baba wake baba wedu. saka tapedza iwo kuzviziya kai wakazvinzwa wakazvinzwa saka kutenda kuti mhosva iripo iwo kutenda kuti avakachena ya inini sekutaura kwazvakaitwa taura tezvaro kwakachenaka ndio zviri wakachenaka mukadzi wako nomuda aini mukadzi wangu ndomuda asekerera saka isusu anobatwa nemhosva ndowatinoripisa vaiti ngatifambei ndakati chiya kagara the hunter become the hunted anovhima neanozovhima anozovhimwa manje inini atezvara ndida kuchenesa ini iwe mukadzi wako nomuda kai kasi kune mombe nembudzi zvedu iwe ndimaida kufamba kai kune mombe nembudzi zvedu uku kunofanwa kubhadharwa kunobhadharwa mombe nembudzi kunyepere nebaba ndizvo mombe nembudzi kwedu makaipa mwana womunhu angezwa meso nemushonga unotofamba une muridzi wake ani ndizvo ndochivanhu chedu angava atete angavani okama hwake saka toda mombe nembudzi zvamakaita hazisirizvo zvoenda kuba kwani kubhadhara medu muno hatidi mudhururani mombe nembudzi tinokupai next day tideda remuswani swatu mombe 2 nembudzi 2 pane pandoona panenge pasarira pane mukomana uyu mukomana handokanzwa kuti baba wako wakati mukadzi achichamuda pabana pamwe mumashure munyaya ichitaurwa yairatidza kuti mukadzi wako aigara pamba paatezva saka panyaya yakudiwa manje ndeyekuti iwe kubasa kwauri kuharare kwaunogara chitora mukadzi wako ugare naye kwauri kuita sei kwauri kugara ndokuti musha uvakike zvakanaka wedzera futi kuti uchaita sei because zvitorwa nabereki wako washinzwa vati havasikuda mukadzi zvimwe zvachona zvinenge zvakuda kutozvimiririra bhozi pane zvimwe zvokuti dai zvanga zviri dai ranga riri dambudziko rekwana atezvara ndaiti handizvikwanise bhozi asi zvizvokuba kwei inini handina chandikabata saka zvimwe zvachona zvinenge zvakuda kushinga kwakwe musha unoparara ndewako I like that attitude yemufana ndiye munhu wanoona ari kuzvimiririra uri kugara nani kuharare inini izvezvi ndogara ndega ugara wega iye mukadzi wako dzokera kuna atezvara ameno kana ukada kuchengeta munhu nokuti mhosva haisiri akaparwa makada kumuchengeta naiwe ane mhosva here taura pamusoro ichakabva mukosha wangu haana mhosva asi pari kuitika topokuti chitike ichi hongu mukosha wangu angati mwana wangu ari kumuda but hondo iyi haisi kuzoenderera here mberi yekuti apinda mukati memusabvunza inini dai izvozvo mwari ndaigonomudaidza mazisibati aindiudza ndosaka uya ati zvakuda kushinga izvozvo handiri kuti ndizvizive zvakuda kushinga kwani ndiri kuona akasunga glory yakawa kuratidza kuti hakuna kusina hondo handizvozvo
Saka inini izvozvo usandiudze kuti mwana wedu kumubvisa kumurume nokuti hondo dzichangoya. Iwe futi kwako kunzi une hondo kuti mukadzi wako unogara naye zvakanaka. Dziriko hondo. Saka hapana sina hondo. Siya mwana aende kumume wake. Iwe enda unotoita kuna Atezvara iye. Baba ndiwo akakangarisa kasi ndiwe. Mukadzi wako utore. Ndikutarisa kuti watu iwe woita mukadzi akumba kwani. Kana kufunani. Tuna namba dzamupurisa wangu iwe. Tuna namba dzamupurisa wangu. Uende kumurume wako. Uchiri kumuda here naye mwanangu? Iwe. Usasanganise. Inganobika sadza every day. Wakusanganisa manje. Mimi ndofunga kutaka kama sema za mtu ndikugeza kwa makaita akuna kurura murumo wenyu ati ari kudai mugambiro wetenti zvakaoma kuti zvese uyo akazvishingisa akakuira mazvi ima muzivi kuti kugeza kwa makaita kunogumira pari saka zvitorindani kuti munde mune murumo wenyu nekuti nhasi aziva kuti ndo zvakaitika plus kana mamunzwa ataura kuti ndakachakabata memamwe mashoko anoda kunyaso vanyasoda pane vamwe vakaita zvavakaita asi inini handipo ndinoda kumira nemudzimai wangu saka iwewo ndaifunza kuti uchamirika unemo isai imwe mombe kuna vabereki vauyu vaisa imwe mombe uyo anga asiyawo kugeza hakuna kururama andizvozve sapane zvaitoitwa zvisina kururama andizvozvo vaisira imwe mombe ichipira vanoisa mombe nemudzi tapedza tapedza shamani uri kukumbira chii tapedza inosaina munyina vachitaura pamubatsira akataura akati zvinhu izvi kana menge muchiti muchipokana zviri nani tikokorodze vanhu vese tozosvika mukati memusha wenyu paitika zvinhu izvi mubatsira achitaura izvi uchiri kuzvida here nokuti handakuona mwana achipokana nezvakaitika nokuti ndozokumba kwavo saka ini handitoda kuti upinde kumba musimako iwewo wachenurwa kuti hausiri wakwazviita nyange wairamba kufamba pazvachenibatsisa ndakakuti fambai ni munhu wandikupai anorova zvakaperatipinde kuno musha here kuno mvura sina chose aiwa hakuna kwenyu nazvauza hanzi kwenyu misi yakachiteerera hanzi kwenyu makanzi kuti musha wenyu kutraive handika saka nyaya iyi ichenjererei uyu mwana kana akaremara kana achidii murume wakati ndikunofesa problem dzedzi atya ari mukadzi wako anogara imimi budai panyaya imimi gadzisa kwenyu kana mamutaurira zvekuda kutsvaira kwenyu anokupai nhamba kuonana nemunhu iye moita sei motsvaira kwenyu ungosiyairako muchida kutaura mari muda kutaura kuti yamai amai mimi murume wenyu kai nditaura kuti kumatobva kumurume wenyu mamutonai kumba ndizvozvo mati ndati mabva murume wenyu kune murume wenyu andi taura kuno ndo kwamabva kune murume wenyu hamuna kumborara imba neimii mamuri pamwe chete ndinotarisa chizva mabvunza izvi zvine chekuita nechivanhu handiti pane maifambirwa zvinoitwa ndizvozvo efambai saizvozvo kana zvazaramba kuita munodzoka mudare handakupindura nai ndapindura chienda kumbambana musi wa 2 undifuna kutora mukadzi baba wako unoziva kune mombe 2 nembudzi koita mombe nembudzi zvinoya kupi pamambo wazvinzwa hazvinokumise kutora mukadzi wako izvo ndokuziva kuti ucharasirwa nzi saka uda mukadzi akadare ndewako asi vana vangu varapanaidya musoro womombe iwewe tobuda muita kwapa dzokuda kwarake nondo wako chivanza chikapimwa ngaabve sungai shamani mari yedare yaubvunza munozobhadhara munobhadhara renguva yai yanokubai pane zvimwe here kuti amai